Right, masikati akanaka maneru kana kuti mangwanani kwese kwamuri. My name is Botho Riside and I'm here to talk about manyorerwo erondedzero. Sezvo muchiziva kuti rondedzero yechishona pa grade 7 inenge ine mamaks akati wandei, inotora mamaks 20, but in real sense haina mamaks 20 rondedzero, inenge ine mamaks 40. Nekuti anozo multiply wana 2. Anditika ine ma max 20 tozo yati multiplied by 2 to wana 40. Saka zvichireva kuti kana uchinge waona iwewe parondedzero yako pa grade 7, ukange ngatiti waona 15 out of 20, unenge wato ne 30% kare pa examination yako. Saka unenge utori munhu ari kuratidza kuti munhu uri munyori wemhando yepamusoro. Anditika ndoda kutsanangura pamusoro pemanyorerwo akanaka erondedzero. I will be using both Shona and English. Asi iwo hautenderwe kuita izvozvo kana uchinge waakunyora. Ndinoshandisa Shona neEnglish kuitira kuti mukwanise kunge muchinzwisisa zvakadzama pamusoro pemanyorerwo akanaka echishona. Naika. Right. Saka ndoda kutarisira chekutanga ndione zvinotarisirwa pakunyorwa kwerondedzero. Zvinhu zvina zvakanyanya kukosha zvaunofanira kunge uchifunga nezvazvo usati waenda kunonyora rondedzero yako kana usati waenda kupinda mubvunzo yekuti unyore rondedzero. Right, chekutanga ndechekuti unofanira kunge uchiziva urefu hwerondedzero yako kuti inofanira kunge yakakura zvakaita sei. Tichatsanangura nezvazvo kuti urefu hwachona hwakaita sei. Saka tikabva paurefu tozoenda pakupindura mubvunzo. Kana tichiti kupindura mubvunzo, tiri kureva kuti uri kugona here kuziva kuti mubvunzo uyu wataura nezvekuti kudii. Zuva randisingakanganwe kana uchipindura mubvunzo, unofanira kupindura kuti riini, zuva ripi rausingakanganwe, kushandisa interrogative words akafana nokuti when, where, what, which, how, who. Saka unofanira kupindura kuti riini, izuva ripi rausingakanganwe, zvakaitikira kupi zvekuti iwe usazokanganwa zuva iri, chii chakaitika kuti usakanganwe, sei uchiti haurikanganwe zuva iri, ndivanani vaivapo, zvakafamba sei, kuitira kuti munhu anenge achiverenga rondedzero yako haazosara nemumwe mubvunzo kubvunza zvakare kuti saka zvino wakanga uri musiwani pakaitika. Naika. Toenda pamhosho, tichataura nezvadzo zvakadzama, urefu mhosho tichataura nezvadzo zvakadzama. Pakupindura mubvunzo ndiri kuti ngwarira chete kuti uzive kuti rondedzero yako inofanira kusazvambarara pamusoro pemubvunzo. Right, ndochienda paurefu. Mazwi aunofanira kunge uchinyora chikoro anofanira kunge ari 150-125. Ndinoziva kuti mavarairidzi venyu anogona kunge vakakuudzai vamwe kuti nyorai 80, vamwe kuti nyorai 100. Asi kana uri munyori wemhando yepamusoro unofanira kunyora 115 kusvika ku-125. Ukasvika mazwi 100 chete unoratidza kuti hausi munyori wemhando yepamusoro, unoratidza kuti uri munhu anoita achieve minimum. Even kana kuri kubasa ngatitivi ukanzi izveiwewe naunotengesa wobva watengesa wakapuwa tageti $100 pazuva, wotengesa wobva wawana $100 mazwi ese uchingosvika pa-$100 unoratidza kuti hausi mushandi anoshingairira zvakawanda. Kana wakanzi unounza $100 uchipota uchiudza ma-$150 nema-$120 unonge uchiratidza kuti uri munhu mhando yepamusoro. Saka ndichikwirudzira kuti vana ngatinyorei mazwi 115 kusvika pa-125. Ukapfuura 125 uri kuzviyanika pakuita mhosho. Ndanyora hangu kuti kuzvityanika, kuzviyanika pakuita mhosho. Kana tichiti kuzviyanika tikureva kuti iwe unoziva kuti the more you write the more susceptible you are to making mistakes. Saka unoita pamistakes akawanda kana uchinge uchinyora rondedzero yako kana ukaisa mazwi anopfuura 125, nekuti wakuisa mazwi 150 pamwe uchatanga kuita mamistakes kuma-120-122 hauzonzwirwi tsitsi kuti nekuti wanyora mazwi akawanda saka wakupuhwa mamaks. Kana pakungoverengwa mhosho dzinongoverengwa dzobva dzatongozikanwa, kana dziri mbiri dzotozikanwa kunzi imbiri, kana dziri nhatu dzinenge dziringori nhatu. Hazvina basa nekuti wanyora zvakawanda sei. Asi kana wanyora zvishomawo ndopaunenge wakuzopenalizwa for that. Kero patsamba nezita rako hazviverengwe uye hazvipe mamaks zvikagonekwa. Asi
Kero nezita zvikatadzwa zvinobvisisa max. Handiti. Saka kero nezita rako hazviverengwe. Usazofunga kuti kero ine max kana 5 kana ukaudzwa kunzi address ine 5 max kunyeperwa. Haina max, haiverengwe. Tukwirirana ka? Tinongoverengwa chete mazwi awanyora mutsamba. Zvekero izvaiwa. Ngaratiudzwa kuti uchakutonyorawo kero chete. Saka asuka itadza kere iyoyo unobvisirwa mamax. Ukaigona haupuwe mamax. Ukaigona haiverengwe. Asi ino makwa kuonekwa kunzi yakagodekwa here. Kana yakatadzwa waluza mamax. Pana nemubvunze baba. Kokero inoverengerwa pane mawedzere. Haiverengerwe pamazwi kero. Usambofa wakaiverenga haiverengerwe pamazwi kana pakanzizo wapedza kunyora date rako sekuti Dudley Hall School PO Post Office Box 143 Norton. Wonyora date rako wadiwa tadiwa. Hativerenge kusvika ipapo. Tozotanga kuverenga pakatanga kunyorwa kunzi ndanyora tsamba ino ndichida kukuudza ndezvakati zvakati. Kusvika wapedza paunomhoresa paipa uchiti fuso pakanzi ndini wako hatichaverenga futi. Asi ukatadza ukaisa mafull stops. Kana kuti ukatama mistakes ukatadza kunyora maspellings kana kuita sei unopenalizewa for that. Ukasainyora kere iyoyo unopenalizewa. Ukainyora haupuwe mamax. Right, senda mberi handizi. Mosho, ndidzo dzinonyanya kuita kuti vana vazhinji vatadze pashona. Mosho. Ndo dzinowanzo onekwa kuti vana vakawanda vanokanganisa pakunyora kwavo. Saka kana uchinyora ngwarira sungawirirana. Sekuti miti dzakakosha. Izwi kuti miti iri muchikwata chana mitsvairo. Mazwi evanhu hatinoti iyi. Mutsvairo uyu, mitsvairo iyi. Hatiti miti idzi. Tinoti miti iyi yakakosha. Vana mazana maviri nematatu. Right. Ipa papa unengu watu tadza. Tukuda kuti mazana maviri nevatatu. Vana unengu uchitadza kuti kuita sunga wirirano yako. Saka ndapa mienzaniswe miviri iyo iyi. Ndakanga nemwe mwana aiti amai yangu yadya sadza. Hakusi kugona zvakare ikoko. Chimwe chatofanira kungwarira ndechekuti kana tichinyora sevana vegrade 7 kana waona kuti zvinokunetsa sezvi semanumbers aya. Vana vazhinji vanonetsikana nawo. Siyana nawo usamanyori. Unomanyorereka unochiziva kuti anokunetsa. Handiti. Zviperengo. Izvo zvinonetsa vana vakawanda. Chinoita kuti mwana agone zviperengo. Kuziva kuverenga sekunge mwana wegrade 1. Uchidonongodza sekuti panoti zviperengo apa ndopaverenga ndichiti zvipere. Ndoona ndaisa re here. Ngo. Ndaisa. Uchidzokorora rondedzero yako zvakatsetseka zvakanaka kuti ngo unopenga wapedza kunyora wodzokorora uchikorekta. Kana uchicheka hautenderwi kuisa mabrackets. Ukaisa mabrackets chete tinofunga kuti uruda kuemphasize a point. Hautenderwi zvakare kucheka nepencil. Handizi. Usazocheka zvakare nepencil. Right. Chimwe zvakare chandingangokutsanangura ndechekuti rondedzero yawanyora iwewe semuridzi wayo. Kazhinji kacho inoita kunge inonetsa kuita proofreading. Saka kana uri mwana akangwara achitotanga kunyatsova serious because kuita proofreading zvawanyora unongochizivawo zvaungochida kunyora pato unenge wakanyora zvisirizvo. Mukatatarisa ipapa ndikada kuverenga zvinhu zvandanyora ndokona kuti ndakatiita mistake ipapa. Kunyange hangu tisina kuita proofreading. Nekuti examination iri kuitwa musi wekupedzisira wegrade 7 kuti tapedza course yedu yeprimary. Saka inetikwa nguwa shoma, saka yo unofana ungo sacrifice, ungo wa yo shoma yo kuti ungo shanda nesimba musiwo yo, zvotita zvakanaka. Handizi kana. Mutauro watinoti ma tenses nechishona, sekuti ndanga ndiri ndega. Vana vazhinji vanonyora kuti ndanga ndiri ndega, ndizi kunyora kuti ndakange ndiri ndega. Pachishona ka, anoratidza kuti. Zvinhu zviri in the past tense. Ukati ka. Ndakange ndiri ndega, ndakadya, ndakazodai, ndakange ndiina tete vangu, ndakadya,
ndakamuona ndakamufarira anoratidza kuti izvo iwewe uri kuisa zvinhu in the past tense ndakaenda ka anoratidza kukamisa pakati ipapa pokuti zvinhu zvako zviri in the past tense saka ngatingwarirei handidzi zvimiso sorry We can't see anything. The screen is blurry. That's your network. Right. Zvimiso. Kana tichitaura nezvezvimiso, tiri kuti isusu direct speech. Vana vazhinji vanoda kunyora kuti amai vakanditi uya kuno. Ukangonyora direct speech, waufanira kugona kuti amai vakanditi woisa koma. Uya kuno, opening inverted commas. Panoti uya. Panoti kuno paneswa pano closewa in inverted commas handidzi wobva waisa full stop woisa closing inverted comma iwewe manje mwana vana vazhinji havazvigone izvozvo saka tinokurudzira kuti nyora indirect speech kuti amai vakanditi ndiuye kwavakange vari kuganhura mazwi rega nditore semuenzaniso ndikakupa izwi rinotevera iri sekuti ndoda kunyora panoti ndakadya ndoti ndaka ndoti dya sezvizvizvi ndaganhura izwi rangu rekuti ndakadya handiti muri kuona vamwe vazhinji vanobva vada kuisa kaaka kandasiyirira aka iwe uda kunyora panoti ndakadya saka izvozvo zvinotobva zvaita kuti unzi haugone punctuation wakaganhura mazwi kupatsanura mazwi mazwi andakataura kuti anopatsanurwa anofanira kungwarirwana ariri kari iwayaya tine rine chine rune akangodaro anofanira kunge achiita sei achingwarirwa zvakare mazwi iwayaya patinenge tichipatsanura mazwi kana tinofanira kungwarira zvakare mazwi akafanana nekuti izwi rikange rakanzi izvo kufumo bata jongwe kufumo tobva tatibata ndoda kuti uone chimwe chinhu zvakare chandoda kuti utarise panapa kufumo ukatarisa panoti kufumo mazwi ese anoperana nao obva aita averb kumberi kuti bata is touch anofanira kunge achibatanidzwa sekuti ndinogarotaura garotaura ndinogarotaura isa vanichoga ndinogaro nataura garo taura ro anopera na o taura is a verb saka ro vanonge richibatanidzwa vakasviko ona sviko ko anopera na o ona is a verb to see rasiyana nezwi rinopera na o robva raita a noun kumberi handidzika ndizvoka takapindisvika mugomo imomo izvi rokuti imomo is not a noun chipauro chekutiratidza a place there isn't it chekutinongedzerera saka hariiswe haribatanidzwe mugomo imomo handiti asi tikaisa verb kumberi kwacho rinopera na o rinobva rabatanidzwa right ndima pagrade 7 tinotenderwa kuita indent asi vana manje nenyaya yekuti munozozvikanganwa zvekuita indent izvozvezvo zviri nani kuti uzive kuti tinosvetuka mutsara chete kana uchida kutanga mutsara ndima itsva unosvetuka mutsara wotanga kubva kwokutanga kwemajini uko wosvetuka mutsara wako kana uchida kuita ndima hakuna ndima inoita one sentence ndima yese inofanira kuita strive to have more than two sentences even iri introduction more than two sentences handiti ka tikuwirirana here regai ndidzokere zvakare pana ndichitaura nezvapo ipapapa ndiri kutaura nezvemhosvo kuisa tsumo pasipo vana vakawanda vanoisa tsumo pasipo kuti chemusuvi vakafa havana chavakaona ndaiva ndiri ndega zvangu hazvina zviri kutonge munhu angokanda tsumo zvinhu zvako hazvina kunyatsokunaka isa tsumo yako pakakodzera iyo tsumo haingokandwikandwi pese pese unotozonyorawo tsumo yako waona kuti pakakodzera and nyora
yaunoziva yaunoyatovimba nayo kuti ndizvozvo chaizvo kwete kungonyora tsumo uchida kungoiti uimpresse kwete ungati zviri tori nani kuti unyore rondedzero isina kana tsumo kana uchiziva kuti haugone kuisa tsumo haikona kuzoisa tsumo ukuona rondedzero yaane tsumo 5 4 5 6 yatotadzwa because kune fananidzo kune mamwe mazwi akanaka madimikira zvakangodaro-daro zvatinogona kuzoisawo kwete kutinyorera mazitsumo hobho murondedzero imwe chete kwete ini ndoda rondedzero netsumo mbiri kana mbiri dzakatokwana fananidzo dzako mbiri dzakakwana dimikira rimwe chete zvakatokwana handiti paparagrafu ukangoisa mutsauro wakanaka mumwe chete paparagrafu yegaga unenge uchitogona kunyora zvakanaka hakuna kungotiwanzira ukada kuwanza unobva waita mhosho yandotaura nezvaiye yekungoisa tsumo pasiripo tiri kuitiranaka then kunyora tsumo uchiita zvazvino zvino sekuti chabhedha chabhenda nyoka ina reverse kana kunyora tsumo kana dimikira uchiconstructa in your own way hatitenderi izvozvo izvo kuconstructa in your own way tsumo kana dimikira haudaro tikunzwisana hauconstructe in your own way unotofanira kutonyora manyorero anoitwa tsumo ayagara ichiitwa kwete ako kana kuti ezvi amanzwa mazuva ano manje ari kutaurwa nevanhu mazuva ano kwete hatidaro right next thing is tumwe tumhosho tudiki ndokona kunge ndine dzimwe mhosho dzandasiya mukati umu tine tumwe tumhosho tudiki twati tinongotaurwa nezvatyo tinokukanganisa kana uchinyora kunyora manhamba kuti taiva tiri 22 tinongotendera kunyora manhamba chete kana iriri date ndo patinotenda kuti vaiva musi wa 23 gunyana mugore ra 2018 tinotendera izvozvozvo asi kana kuti vaive vasikana 6 watotadza unofanira kuti vasikana vatanhatu ivowo zvakare vana vazhinji havagone kunyora manhamba saka unotonyorawo kana raabvunzo kana ndongoti zvisiyane nazvo zvekunyora manhamba kuti paiva nevanhu vakawanda chaizvo zvatopera anoziva kuti papa nevanhu vashoma ndiani kana papa nevanhu 20 ndiani hapana then kuisa maabbreviations afm zayoja zimsec hakuna chinhu chinonzi zimsec kana kuti ndiri kunyora bvunzo dzangu dzezimsec hakuna bvunzo dzinonzi dzezimsec dzinonzi bvunzo dzekupera kwedzidzo kana kuti bvunzo dzekupera kwegore zvodaro zvakadaro kunyora chirungu hautenderwi kunyora chirungu kaona izwi richitonge rechirungu richiraima nerechirungu ubva watoziva kuti harisi sekuti bhasikoro kunotore rimwe izwi rinotaura nezvechirungu although richitendwa zvaro rekuti bhasikoro asi tine mamwe mazwi ariko kuchishona zvakarewo tumwe tunhu twakafanana nekuti macharacters iya general impression iyi kana uchinyora mazita evanhu murondedzero yechishona ukatinyorera kuti ndakange ndine shamwari yangu inonzi patricia takabva tasvika patasangana nemumwe mukomana ainzi spencer aitamba aiva neshamwari yake ainzi love joy macharacters ako haasi kuratidza chishona chine udzamu ini ndinofarira mwana anonyora chishona chake kuti taiva tina toropito tichibva tichipinda musango ndokubva tasangana nemukomana ainzi iye chaburwa foi uyu akanga achibva mubhuku rava muzambani uri kuna manyorero ndikutaura mazita ndikutaura nemacharacters andikutaura macharacters echishona chaiyo chaiyo saka iwo ukada kutinyorera macharacters echirungu tinenge takungofunga kuti uri murungu chimwe chatinogona kunyora zvakare chikafu kuti iwo ungati wakadya spageti zvako une rwendo rwako rwebhazi but ukatinyorera kuti ndakadya spageti inini handichatozvifarira zakutoti chimwana ichi chimusaladi saka tinyorereka kuti ndakatakura mbuva yangu yaiva iri yesadza nemuriwo wemunyemba mbuva yangu yemuriwo yesadza nemuboora mbuva yangu yemupunga nenyama yehuku yaiva yakakangwa zvaiti ukaidya godzi raibva ratipapata kuoma nekunakirwa handiti ndaiva ndiri uchinyora zvinhu zvakadaro izvozvozvo it helps you a lot handitika right let me go to the next thing that I have decided for you here tinofanira kungwarira zvakare right manyorero when you talk of manyorero tiri kuti isusu ndima nhanganyaya mhedziso ndima nenhevedzano nhanganyaya
rondedzero yako inofanira kuva nenhanganyaya yoita bodhi. Bodhi yako haifanira kuita one paragraph, inofanira kunge ine two, three paragraphs, yobva yaita conclusion. Handidi conclusion ndiyo mhedziso. Ndima nenhevedzano kureva kuti kana wapedza kutipa introduction, paunenge wakuzotiudza nyaya dzako ngadzive in chronological order, in a certain order yatinoziva kuti ukabva apa wakuenda pane stage two. Stage two ngatoreserwe ndo nebhazi, toda kuona makwiriro awakaita, mafambiro awakaita mubhazi nemasvikiro awakaita. Saka ndima dzako yekutanga inofanira kunge iri yemasvikiro awakaita pachiteshi, yechipiri makwiriro awakaita mubhazi, zvaiitika nezvaiitika mubhazi, yechitsatu otaura nemasvikiro awakaita kwawaisvika kwachona ikoko, yechina yava mhedziso, wabva watopedza rwendo rwako nebhazi. Ndiroda kutaura nezvezuva rakwakanaya, period yekunze yakwakanaya zvakanyanya, period before the rain started, makore masvibira akanga akaita, matangira zvakaita, wozoita manaira ayakaita, zvakakonzerwa nemvura payakanaya, tozopedzisa nemhedziso. Unenge wadaka watoita mwana akanaka. Handitika mutauro wakafanira, unofanira kuisa mutauro wakafanira, unofanira ndachitaura nezvazvezvi, haufaniri kuisa tsumo dzakadzidzana, kuisa tudimikira pano nepapapo netutsumo, kwete kuita dzakadzidzana. Ndambotaura nezvazvo. Chimwe zvakare chinokanganiswa nemana ndechemanyorero, runyoro rwako, your handwriting. Kunyangwe zvazvo vanhu vanomaka maexaminations havataise runyoro, asi rune impression yekuti mumunhu anogona kunge atoneta zvake nekumaka, saka anenge akungoverenga zviya zvekusvotwa, obva atarisa basa rako rakanyorwa zvakanaka, anobva atongofunga kuti yohwe ndakutomakira mwana wokuchikoro chakati anogona zvakanyanya. Saka iwewe unyora runyoro rwakanaka, rwuri niti, rwuri bo. Handiti kusadzima dzima, handisi kuti kana waita mistake usadzima, kana waita mistake cheka. Tikunzwisana? Kana waita mistake itasi cheka, kana waita mistake cheka, usaisema brackets. Wacheka wapedza kunyora rondedzero yako, watoona kuti ini ndauda kutosubmita bepa rangu, kana kuti watopedza hakuna kurarama examination. Ukaona zimwana rinorarama examination zidofu. Ukange wapedza kunyora fange papepa 2s, watopedza kunyora seshona iyi, chitotanga futi kunyora zvakanaka. Don't tear the paper raunge uchinyorera rera, nekuti unogona kunzi time up usati wapedza kunyora zvakanaka, woendesa kwepepa rako rakudhara rera rera. Asi wonyora zvakanaka paunge wakacheka pepa, wonyatsokupanyora zvakanaka, riri very neat, uchaona kuti munhu anomaka basa rako anonakirwa naro achingoriona. Nyora, unofanira kufa nekunyora zvakanaka, nekuti ndo examination yacho. It's like a day of the competitions when you were training all these other years. This is the last time, this is the examination that is testing your that is giving what you call a summative report of what was happening to you at primary school level. So unofanira kutonyora zvakanaka, it sums up everything at primary school level. Handitika zvaungaite wonyora, tanga warangarira zvawakaudzwa nemudzidzisi kuti ungwarire. Vamwe vanhu vechikoro vanotonga vasina kumbobvira vaenda kuchikoro, anongosvika maexamination akutanga kutonyora mastyle yake, haana kutaurirwa zvaakaudzwa nemudzidzisi apo tsve akanda uko. Isusu tataura kuti unonyora mazwi mangani, izvi zvinofanira kunge zvaunofanira kuenda uchiziva kuti uchiimba muexamination, kuti ndakanzi ndinonyora mazwi akati akati, ndakanzi handifanira kuita soso, ndakanzi handifanira kudai, uchizviziva izvozvozvo wakunonyora, kuitira kuti hausvike imomo muexamination uchitonge zibenzi, kuti awatairwa yemwana yekuti kana uchinge wapinda muexamination hausi kuti wakutanga kuita zvinhu zvako zvemusoro wako zvausina kumbodzidziswa nemudzidzisi. Sarudza musoro wakanaka wawanzwisisa, wawanzwisisa zvinodiwa. Chekutanga ndechekunzwisisa kuti musoro uyu waubata here, ndo waunonyora. Asi kana waona kuti misoro yese unoiziva, ngatiti waona misoro mitatu yaunoti iyi ndaifarira iri mitatu, woikanda woisa pasaidi, wozotsvaga musoro unonyoreka shona yakanaka. Handiti waunoti uyu inini seni zvangu, ngatitaure kuti ndanzi zuva randakarumwa nembo, kana kuti zuva randakafara, randakafaraka unogona kunyora uri muchato, unogona kunyora uri musi webhavhedhe rako, unogona kunyora uri musi wemakwikwi kuchikoro, izoro wakafara. Inonyoreka zvakanaka because inokupa leeway to do anything that you want.
Handiti, ronde zero zinonetsa kunyora vana vakawanda dziri ma discussive ronde zero sekuti nyora marimirwa anga itwe muriwo hauna kana shona yakanaka vanga nyore ma ronde zero yakadaro ndizvoka right kana uri wemudhoroba rega kunyora musoro une zvekuita nekumusha kana uri wemudhoroba vana vazhinji vanoda kuti uri mudhoroba uda kutaura nezvekufudza mombe wakamboenda unofudza mombe unoziva language yacho hauiziye yekufudza mombe saka kunyange wakaenda uri paholiday pane tumwe tunoitwa nevakomana kumombe ka twausingazive saka iwewe hakuna kunyora nezvekufudza mombe nyora nezve nyora zvinhu zvawakanyanya kuexperienza kana wakuda kunyepa unonyepa mukutaura chokwadi handidzi wakunyepa kuti takadya zvekudya zvakanga zviri mavhu nemarara iwo chiza hauti musi wemuchato ka vanhu vakashaya chikafu nekuti uda kuti ugonewo kunyora zvakanaka zvimwe chete kana uri wemudhoroba haikona kutinyorera zvekumusha kana uri wekumusha haikona kutinyorera zvekudhoroba kana zvausingazive kana uchidzidza kumusha usati wamboenda kutaundi wakakurira kumusha sezvandakaita inini haunganyori nezvekuti takapinda tichipinda takasvika pamuguta guru tikaona chimwe chitoro chinonzi chekwa ok handiti taona chikore chitoro ichocho takapinda tichibva tatenga zvaida kutengwa imomo takasangana takaona vanhu vakanga vari muzvitori iwo kana uri mupano wekumusha manje imwe language yacho haunyatsokuzoinzwisisa zvokuti munhu ari kumaka anobva atongoona kuti rezisascam harize zvarinoitai saka nyora nezvezvinhu zviri zvaunoexperienza zvekumusha haikona kuti israel kutinyepera zviri obvious pakunyora there should not be obvious lies in your creative work bodzo vamwe vana vanoda kutinyepera unotobva watozoona kuti uyo ari kunyepawo hazvichatonaka zvokuti pamwe ndakatanhanzwa neshumba ndikakwira muti shumba iya ndichibva ndazodonhera pairi ndikabva ndazoibata munzeve ndichibva ndamhanya nayo uri kutinyepera zviri pachena handidi kana kuzvinzwa handizivi unobva watoratidza kuti izvo hausi kuziva zvauri kuita munhu anotoona kuti hauna hausi kunyora zvakanaka nyora zvine kachokwadi mukati zvinobhilivhika nemunhu wese kana wakunyepa nyepa zvokuti munhu haagone kupruvha kuti uri kunyepa sekuti zuva randakafara ndakakwira ndege ndichienda kunzvimbo inonzi Victoria Falls hapana anombopruvha kuti wakamboenda kuVictoria Falls hauna kumboenda kuVictoria Falls no one can do that unotenderwa kukumbira kunyora kakawanda bepa rimwe chete ndataura nezvazvo nzvenga mazwi aunoona sekunge munhu achaona rondedzero yako angatadza kunzwisisa nyasoita unofanira kuziva kuti munhu achanyora rondedzero yako achamaka rondedzero yako anenge sascam sekuti ukamuti ukanyora kuti ndaka amai vakanditi ndibike nyama ndidye vakandindidye sadza nemwana handidzi iwo uri kuzva kuti munhu achamaka rondedzero yako anogona kufunga kuti waida kudya sadza nenyama yemwana saka chitonyora zvakanaka zvokuti amai vakanditi ndidye sadza ndichipa mwana kuti ndizopowo mwana sadza kana ndabika saka ambiguous statements unofanira kunge atinoti maambiguous statements anoreva zvinhu zviviri manyore zvakanaka areve chinhu chimwe chete ukasangana neizwi rinenge rechirungu tsvaga rimwe kana washaisisa ritsanangure sekuti izwi rekuti firiji hatina shona inonzi firiji saka iwo wakutoti pachirungu unobva kana wakunyora shona unobva kuti mudziyo unotonhoresa zvinhu saka baba vangu vakandi kana pamuchato baba vemusikana vakabvisa firiji obva watoona kuti ndakati hatidi mazwi echishona ari kuraima nekuti firiji refrigerator or fridge saka iwo wakutoti vakamupa chimudziyo unotonhoresa zvinhu wagona watosiyana nemwana hameno inonzi gunga chando hatisati amboinzwa isi takakura hatinabva tazvinzwa nezvazvo tinoziva kuti mudziyo inongonzi firiji asi tinoti mudziyo unotonhoresa zvinhu kana waona kuti washaya right ndapedza my presentation I'm done with my presentation thank you very much I hope wherever you are you mabatsirika zvakanyanya nekuda kwemanyorerwo anga itwe rondedzero inei and also kana une uchida kunzwisisa zvakawanda ma tips kana my examination tips in any other subjects please get in touch with me on WhatsApp on my number yadaisa pekutanga apa ganiko kuratidza namba yacho iri paslide rangu rekutanga iri saka ndiyo namba yangu iyoyi get in touch with me in this number thank you very much bye bye